Bila mkaita zoni msalima changa hii mimi asema ya tikafamba kwa tikaita tikasvika patikasvika ndobva atanga kutsanangura nawe mombe wakati ndikuona mombe kubiwa kati hungu zvikanzi pakabiwa mombe ko mimi pamakaona kuti mombe maiwana mukadii kuenda kunoudza atezvara venyu kuti mombe taiwana zvikanzi ana handisina kuvanongedza zvikanzi mune chokwadi here chekuti manga musina kunongedza atezvara venyu ko pamaienda kumba kwavo michiti mukuenda nemunhu wamukaenda naye maienda muchinoti kudii zvikanzi taendoenda kunovasandura kuti tione kuti urwere hwavo wanga wakamira sei. Ndikabva ndati ko urwere wacho wanga watanga rini. Sekugara kwandandikaita vachisvika nemunhu wakasvika nawo, inini ndikatanga kukwazisana nemunhu wakauya naye akana mawara. Ndataura naakana mawara tamhoresana paye, ndobva vachida kuti vachinditaudza iyewo, ndobva ndavanyararira. Ndikaramba ndikanyarara kureva kuti ndine zvanga zvakandibata mumwoyo burikidza nezvavaita kumashure. Saka ndina kunge ndakwanisa kutaura navo, asi chikoneso chokuti iwo wazoti nini ndine urwere wakanga wasumiwa nani kuti wazive kuti nini ndiri kurwara kwacho kuuya kundisandura kwawakaya kunoita. Wanga wasumiwa nani kuti wazive kuti ndine urwere nekuti nini handisiri kurwara. Ndopandikati ndionese kudaro kuti manga maya kunoona urwere, asi kuti manga maya kunoona kuti zvinhu zvenyu zvikufamba sei. Nekuti mashoko yamukataura naakana mawara muchisimuka muchizosvika kumba yanga iri kuda kutsvaga kuona mombe yenyu pandiri inini, sekuramba kwandikaita ndichiti nini handizvizive kuti ndikatora mombe. Saka zvadaro zveshuwa nyaya yakazoitika ndeyekuti madzibaba Ganda wakazotaura vachiti ndikuona nyaya yemombe iyi, kurwara nemombe chichikatanga. Zvikanzi mombe katanga kushaika, zvikanzi kurwara kubva kwazoteera. Mukagadzira munhu mushure mokunge mashaya mombe yenyu nekuti maitsvaga mombe yenyu. Muchifungidzira kudaro mubva magadzira. Kumusha kwavo hakuna mhepo dzakadaro, mhepo dziri kubva kumusha kwenyu. Saka imimi mune chekuita nemunhu uyu vari atezvara wenyu. Saka onai zvekuita. Panodikana kuti papinungura, nekuti mushonga wakashanda ipapo havana kumira zvakanaka. Tofana kuti muuye kuti tikupinungurei muye nehama dzenyu, kunyanya wemabhaiki. Hamene wemabhaiki waitaura kudzinza kwavo, zvikanzi ngavauye futi vasasare nekuti pane chiitiko chakaitika pakurwara kwakaita munhu. Saka tokudai mese kuti tipinungure. Kana vasingade wacho munovasiya, asi inini chandinokwanisa kuita ndechekuti ndinopinungura murwere ndobva ndaita go back to send, zvodzokera kune muridzi. Saka chikuru ndechekuti uyai tiwane kupinungura murwere nekuti ari panguva yakaoma. Ndopatikange tichitaura nawo ipapo. Zvobva zvabuda yamwe mashoko ekundipa foja kwawakaita. Wakandipa foja yembanje inova iri ndiyo yawakandigadzirisa. Ndobva ndakwanisa kukanganisika, ndikaita sendinokanganisika njere. Saka zvese izvozvo zvakabatwa zvichitaurwa ipapo, vachitaura kuti aiwa kumusha kwomurume uyu kwatezvara wenyu handisi kuona mhepo ini, kana kuona kuti ndingati kune uroyi huriko. Panguva inei handisi kuona dare iroro, asi ndiri kungoona ngoti mimi kumusha kwenyu mukwasha
ndimi mukasimudza mhepo idzi, ndimi mune munondo uri kukwanisa kuti uchiunodzudza atezvara wenyu. Saka chiitirai kuti muchenura atezvara wenyu zvinhu zvifambe zvakanaka, nekuti pari zvinhu zvazvina kumira zvakanaka. Saka neivayo ndinenge ndichita ndichirangarira sepanhu pane mazuva ekuti tinenge tichienda nemashoko yayo. Pamusoro kufamba takafamba takaenda mhiri yepfungwe. Takaenda mhiri yepfungwe takatanga kusvika pamwe musha wanga une munhu wechidzimai. Tikasvika ipapo tikati pana pamaya zuva mazuva yasiriyo yandinonyanya kushandira, asi ndichada kundokupai hindi mbichana panyaya yenyu, asi danga chiri china nechishanu. Alright, togara paya. Tasvika paya tikanzi akatanga kubata kudivi kwana tezvara uko, ndiko akatobata. In fact tikanzi no, chiripo ndechekuti imimi mhepo mhepo iri kukonzeresa matambudziko aya iripo kuti pari pamwe mazuva ndeitoita kuti yari mazuva acho yatikaringana tiida kuti tibatise tuhukise kuna amai avo kuri kuna adzimai vanga, ndipo tiida kuti tuhukise mweya wose taura haana kutaura zvakanyanya kuwanda ipapo. Saka ndikazara ino madzimai angu vakada kuzobata zvazoitaura zvakazvi zvemadzimai anga. Vamwe vamboziendai kumota uko, tasomboenda tapedza paya taenda kumota. Tikasimuka paya taenda kuchitsungu kuye kuti tikatsvaka kubvunza vamwe tikanzi no, endai tabvunza vamwe tabvunza murume ari apa anoshandira nemagirazi angachiwelda fasi tiudzawo umwe tikanzi endai kuna Pearson. Tikafamba taenda kuna Pearson tikasvika paya tikasvika mupurisa. Mota yedu yamiswa, mupurisa bva waenda bva wataura napo tikanzi mbauya bva tasvika pamba pavo votisati tipa zvigaro. Mira Pearson wakapfeka nguo dzawo vataura tikanzi chiwa nawe baba makabirwa mumbendi, akabirwa mumbendi, akati wakabirwa mumbendi ani? Ndikati ndini. Anzi zvikanzi ndoya muri kutsvaga here apa mombe yamukabirwa? Ndikati ndoya atipa kufamba. Zvikanzi no, nawe iripo ndeyekuti baba pano nhau yamuri kunongedzana muchiita sekuti mimi muri kunzi ndimi masakisa urwere huripo, hamuzi ndimi masakisa urwere, ndozvokwawo zvakataurika sokudaro. Saka adzimai angu akafunga vakada kupikisa vachida kubvunza timubvunzo. Vakazonge inini vakabvunza kuti apurisa havasi kunzwisisa, pindurai wabatsirei. Zvikanzi anowabatsira ngati no, wari kuti iwo hanzi urwere ndohani ndo kwenyu mazvinzwa here? Wakati hungu. Patasimuka apa funga tikaenda kuzosvika mumashopu. Funga ipapo hapana kujiwa, wachidzimai hawana kumboja chinhu ipapo. Funga zvanga zvawabata. Tazosimuka sevarume takaja tozodzoka kumota. Uye wakasara wanga nomumwe mudzimai wanga wakamira naye ipapo pamota pekusvika azopinda mukati momota. Tazofamba takudzika ndipo patikasvika kubva taburuka paya afamba ka distance ndipo akati ko imi mukuda kushandira baba here? Tikati hungu. Zvikanzi arume wangu anoshandira. Taburuka taenda kuye tasvika paya chatikaona chikabatika panga pasina chakangobata udondo ranga akabata, hapana changa akabata. Akada mboti kwandiri, akada kumbobata kumpurisa zvisina anga asina changa achimbopiwa murume. Patabva ipo taenda tozoenda kumwe kuti tazobatsirika kushandirwa. Saka zvangofamba kwedu kwanga kuno madzunzo matambudziko kuti tikasvika apa anzi aiwa hapo ari kurwara zvakazodini. Ivo vatatu ndo vatikada kusvika ndo pakada kuti tibetserwe chete, asi kwese zvanga zvichiri madzunzo kusvika vazoti amwe driver nomupurisa. Zvikanzi no, sisuka kuno kuta nzira dzedu dzakagomaira. Sisuka tadii kudzoka kupi kumhiri. Kati todzoka kumhiri futi here kuno tadii kuti togona kungorara ipo kuno. Zvikanzi kuno hakuna zviri kufamba. Ona ipeturu inozotinetsa makilometers atafamba calculator mota hazvisikuita ba. Hazvisikuita ko mati kudii? Ndikati ko mari ndinogona kuona pazvinosveta tinobhadhara. Zvikanzi no, kuno kunozotinetsera diesel. Tatakudzoka tiendei touya kunotobvanzi kwaadhagi kumhiri kwemazowe. Tosvika paadhagi zvikanzi no, handishandire dzinza saizvozvi, kushandira individual.
katienda sezvanzano tiende kuna Bungwe kana tiende kuna Bungwe tozo kuno vanhu vasina mapepa zvinoshupa tiende kuna Bungwe asi ndibva tati kana taenda kuna Bungwe hatizi kuzonge tichishandi hapo munhu muri kufunga tinobva ipapo tichienda mberi tikanzi hungu alright tinoenda tosvika paya zvikanzi ndoda mari yanga tataurira zvikanzi ndoda mari $20 iyo nemurikini yokuwedzera fuel na drive pandamupa zvikanzi romupurisa ini ndikudawo yangu kati ndikudawo yangu bva tikati yatikakupai pakutanga haisi kupedza basa zvikanzi haisi bva tabvisa futi bva tamupa futi mupurisa tadzoka tasvika pachimhanda tasvika paya tatenga chikafu todya kuti tiwate tasvika paya panga pano umwe mudzimai pekutanga tikayambuka kuenda kupfungwa tasvika kupfungwa patanze kuti kuna vamwe mai variko patasvika kuna mai wewe patikaona mai wewe bvati zuva ramai anhasi hatizi kushandira bvangoti ndikushandire bhadhari renyandipedze ndichangurwa mbijani wakushandira paya zvikanzi mukuru wamaene ndiani vandati ndikumirira zvanzi kuona suno tikati mimi ndimi munoi ndikati kana tichivizeri pano chandikabata nozvigamuchira tikanzi mabvizikere vanhu vese uyu ndiye munoi wacho mungazviitirei baba ndikati ndati kana ndini ndikabata ndinozvigamuchira zvikanzi ndimutokonzeresa matambudziko yafambira vanhu kati matambudziko vaitongwasiya dare riye wapazosara mai ava nemadzimai avo waitsananguriwa zvavakatsananguriwa tati sisipo zvedu tawamirira kuboti tikati mafemini afezi yawani ndopatikadzoka tasvika pamashopsi pamutata pataona vamwe mai zvikanzi vamwe mai murume wangu anoshandira pataenda kumurume wake wewe dare ratikafambira hana unga ariona zvake aitofungidzira kuti hamheno rimwe dare rodzinza patasvika futi kuyamwe madzimai patikasumuka ipapo mamwe madzimai yanga asipo zvikanzi vaenda kugadheni chichi zvazvakuda takakutendera ndopatikazowirirana patati tiyambuke mhiri inei pataya mhiri inei patayakokemba pachimhanda ndopatikarara pachimhanda pape patikasumudzira pataenda kunyatsika kuno munhu anonzaita zvogirasi ngosvika so takutoona tikatetoga zvatikaita zvonge tikuona tv tikusvika munhu iyoyo tikutoona ari kutonzana kutohwara akutotohaiwa mota kuti aende kuchipatara pazvadhakwa ndopatikazorayiriwawo zvikanzi taitorono dambudziko redu rikazoperera uko paJosia tapinda murodhi patasvika pamashopu apo panaruna kuenda dhiraivha wendo handa kuenda kuchengetedza basa nguva ino zvakanaka mhuri dzangu dzinofanira tangidze kutaurirana nomurungu azviite kuti ndikondine kuenda zvisina kuwirirana nomurungu pazvaonionga zvino makosti paparongo transport patazokumbira tikati hande kuti siya usaidi kurushinga titangire parushinga kuito ndinoita maina zadhora vabvuma patisiya pasaidi panopolisa apo parushinga paya pataenda kwaJosia kuya tichisvika kwaJosia kuya tichigara akabvunza akati gonaro yakambosvika here kwenyu tikati honga akasvika baba wando akadaira zvanzi honga akasvika zvanzi sei asina kubvisirai zvikanzi ini ndikanzi ndikachena zvanzi hobva tangoseka-seka zvacho bvatuma munhu anoshanda naye musorosi kuti ndotora foni yangu kumba bvauya nofoni yake paakasvika nofoni yake tatikangoganhurana kuti pano pautebha pano pamusuwo apa ndopanga akakemba iye bvauya nofoni yake zvikanzi kuona foni yangu haina laini handigare nolaini nokuti handidi zvokufonirwa newanhu bvandiratidza mapicture yanga anayo yakafanana basa raiita rikafanana gonaro iwa mwachibhisi hanyuka hamba chichi zvazvikawanda zvaibvisa zvabviri foni meme kasi pandikapedza kuona foni iyeyo pandikaona foni iye anga asuduruka aenda uko kwakuno mudare wake wanga akamirira kuti atange dare redu pavanopa wasina kutaura taenda kumiri patikataura pamuprofita akataura nayo mombe yokuti makabirwa mombe asi hamusi mukukonzesa dambudziko paPearson ndifunga hazvizi kutika kuti tanga tiite sei papo kana driver ngaripo tambogara tiite sei papo hamiri kuti popo wapasiya anyafumo chinhu chichiitika ini chandinoda munhu pupula Alright, pamusoro regeni pakorekte ini ndindikatagenda kuona Pearson aPearson anga ari padanga pano zvawakandibvunza Pearson wakati kunoku kuno munhu akamboya kunoku achitaura madhiriyo mombe chichi ndodarira mawira here ndikati ndaperekedza vanhu sure
Pandadzira itirege ndigadzire ndiwe patapiwa zvokugarira. Patagara paipe Pearson yo bauya. Zvikanzi ndaona dambudziko riripo. Baba ndimukabirwa mombe. Asi muri kunzi ndimukagadzira munhu, hamuzivi mukagadzira ba. Imhepo dzokumba kwake. Munhu iyeyo. Shuwa akataura sekudaro. mukutsanangura kuitwa simboti kuti ani mati mupropa mudombo collector mapa collector anditi kupa kutaura pakufamba kwamukaita muchizoenda kuna uyo wamukutaura kuti halweni pano pangu papa wedzewa here kana kutapudzika kuna ganda pano pamwe pawatiwo andimanzwa chiti tikasvika pakuvhurwa mumashoko ake iye kushandire maungana mese pano pamwe pawedzewa here kana kutapudzwa pano pamwe patapudzwa pamwe pacho pawedzewa kuwedzewa hapana papeni pano pamwe pangu vachitaura pamwe pamwe patapudzwa pakutaura kusirizvo zvisirizvo pasina pavanzi unoziva kana munhu uchinge uchifamba uchienda kuno ukanga waona kuti inini zvinhu zvandinakira kana kuti zvandinyangarira unofanira kunge uchitaura chokwadi ukaita zvokunzvenga ipo pano urwere pakati ipapo uchiita zvokunzvenga kana makuzofamba muchinge makuzonangana hapanenge pasina kunaka pamukafamba pokutanga mukafamba muchiti inini handina kunge ndabatiwa mukadzoka tikakupai nguva pamukabva pano kuti muende ndimi mukanyora maafidhavhiti muri 2 uyo akanyora imi mukanyora nhamba yenyu imimi kuti nini kana musina kundibata ndinodachi mombe 10 right abenyu akati nini kana ndisina kukubata ndinokupa ichi 20 alright nasi takubvumirai kuti ndizvo mabenyu kuti mimi muti muwe noshungu yokuti murapise munhu ari kuhwara hamuna shungu nazvo izvozvo muno shungu chete yokuti toda kuoneka kuti ndikamira sei tikakubvumirai kuti alright fambai muone kuti hamuna kubatiwa here kana kuti hamuna mukabvinyirewa mukaenda mukasvika kwanga maenda tinozviziva zvinenge zvichiitika muchiwano munenge magadzira zvamunogadzira kuti zvisaikiitika saka maenda kwamukaenda kwakandotwa dzake kusvikira madzoka mazosvika kwamukasvika mukabva manangiwa kuti imimi ndimi mukapasa kuti munhu uyu ahware uyai nohama dzenyu tizogadzira munhu uyu pasina chimwe chinoitika njodzi kana musina kuita izvozvo taakutsvaga zvinhu zvinoratidza kuti back to sender kudzorera kuno munhu akazviita mukati inini ndichatinengirika isisu toramba tichindondoti oni imi muchindoramba ndizvo tenge tisina mano isisu imi ndimi nomano isisu tikuti murapise munhu uyu apore and mawestage yake munhu uyu yawanda ano 16 years kauya achidzimbikana imimi muchindonzvenga and mukatoroora hanzvadzi yake chibereka wana 4-5 no tsitsi isisu hatisi kunge tiri kukuti imimi mukati zvakati asi imimi munotozviziva zvamukaita ende munoziva kuti mombe yenyu yeushuwa ikanga yarasika mukazoiwana mukatowana pamukaiwana kusiri kuna tezvara wenyu mukapiwa mombe yenyu asi hamuna kuzoona kuti musudugure munhu uye kuti apa ndikanga ndapisira munhu wandikapisira hasiri mina ndisudugure hamuna kunge maita izvozvo uyu munhu kufamba kwaari kuita ari kufamba achibata imimi kwaari kufamba achibata imimi isi taimuti ibenzi tikataiwa toda kuona ubenzi hwake asi ubenzi hwake hunenge huri kureva chokwadi saka imimi mundoramba muri ngingingi aiwa handina kunge ndati zvakati aiwa handina kunge ndati zvakati
pamunozosvikira panuti apa ndipo chaipo ndopa atidi kudaro Simboti muri vanhu vakuru stereki endi muri vanhu vavakidzani maita ropa rimwe chete mukadzi wenyu nemimi ropa rimwe chete nekuti muri kubereka vanhu imomo wanoenda kwa Simboti wanoenda kwa Shumba saka mimi ngingi aiwa hazvisizvo isi tikuti ndizvo ndo patikachajagara patikatanga tikati ndizvo munofanira kupiwa mombe tikanga tati mimi lemanga mukapfavisa maipiwa mombe 8 dzamukanga mainzwa kuti imimi maibhadhara mombe 8 kuna atezvara wenyu mukaomesa saka kwakusanganisa mombe 8 dziye no 20 dzadzenyu nokuti ndimi mukawirirana ndo zvatinazvo nawo iri papa changamire kubhadhara chinhu chaunoziva pamukutawo shwa nawo iyoyo dai iro kuti ndo yandikaita dai ndisiri kusvika pachinhu chese ichi asi nawo iri papa hapasi kutsvagiwa nawo iri kukonzeresa chiri kuseri tiri kutsvaga nawo isiriyo panguva chatiri kuda asi tisingadi kupedza dambudziko saka ndichitaura kudai ndikutaura nchiti nini no kuno kuti tiri kubatsirwa mukutibatsira chawo zvakanyanya ende muri hatisi kuti tiri kushora kuti hamusi kutitonga muri kutitonga zvandikutonzwisa kuti muri kutitonga asi mukati matiri imomo muchitituma nebasa tichifamba tichibuda tikadaro pari kusagutsikana kuri kuitika mukati mandiri nokuona kutaura ndingamufunga kuti tikataura zvakanyanya kuti dzike kunyanyaka ndoita sekuti tiri kutsvaga kusora mabutsi akawanda pari kutaurika nhau dzehama dzangu kuti hama dzangu ndo ndiitira basa iri basa iroro rinova randisingatozivi kana kuti kana iwowo chaicho kuti nditi vakandiitira zvandisingazivi ndi vachibva vaita zvavari kuronga saka ipopo imimi aningini wenyu ndivari kukuitira zvinhu izvi aiwa kandati vaningina wenyu tikuti aningina wenyu ndivari kukuitira zvinhu izvi pamusoro ndofunga kana vanhu tichiti tiri kutsvaga zvetisi kugutsikana nazvo tinoenda 1 2 3 up to 10 tichikombeya handitika pamunozoti uyu ndiye abuda nenyaya ndepanenge parondwa mashoko nemazvo handiti saka apa palast visit yenyu yeDarwin apa pabuda nyaya yese haina kutombonzvengeka pakambotaurika nyaya yekutorwa kwezita remurume uyu tichiitaura muno mudare zvabuda futi kuDarwin pakataurwa nyaya yekuti forger yabuda futi kuDarwin pakataurwa nyaya yekugadzirwa kwebasco zvabuda futi kupi kuDarwin saka tiri kuti pabuda nechokwadi ndepapi ndiko kuDarwin ukupesa kumwe ndagati kubata ipijana Simboti zvinokwanisika here kuti mimi mukanzi mimi muziva kubatsiwa wakakuti muye mubatsiwa here kuDarwin kwaganda wakakuti muziva muzobatsiwa pamwe chete navaningina wenyu nomudzimbu ipo papo panga pataurika madzi okuti chichi panhauyo bhasikoro ndoinhauyo bhasikoro yekutaura iro kuti pano hama dzimasiya hama dzenyu chii pano bhasikoro zvanga zvabva pakutsanangurwa zvinhu izvozvo kurapiwa kwomuhwere hakunange kwataurwa kuti anogona kurapiwa ikongo kwaganda kurapia kwavo vakataura kuti vanorapiwa imimi hamuna kudzimuye here nohama dzenyu auya nohama dzake ipapo panga kuri kunzi ipapo pakanzi uya nekuti mukundidza mwenibata zvakanaka pamba kanaka pokuti avo vaitaura kuti mimi huyai nehama dzenyu handiti nyakunenedzewa kunzi uyu ndiye akaita zvanditika pamwe hapo kana kuti aripo pamwe akunenedzewa moenda nahanditika motakura iwotano kuti aiwa tsano tichiendai isisu tonzwa kuti mashoko yacho ada kuronda uyu pane zvichachinja here pauhwere hwenyu hwamuri kuita imimi taenda kupi ikoko nokuti zvinhu hazviduka kana nokuti mimi nogona kunge dzimwe nguva dzacho muri kupomedzewa pamwe hazvisi zvenyu pamwe ndo zvenyu nokuti kana dai anga ariyo mashoko yake eya pamwe aimataura mukutaura mukuudziwa kana kuti aimataura pamwe kuda audzwa nedenga asi yange kanaka kuti akutaura kuti chiuyai nehama dzenyu nouyu tirape mupi muhwere uyu mona mubvunza
chakashata ipapo Opa pamba siru pakanzwi yenu hama dzenyu wasiri kuda kuti kurapa. Aiwa pamusoro ikopa vari kunyanya mashoko yacho akuyavanza mukamunza munhu akapara mhosva apara mhosva dzaita kukota ndii obva azi unodzoka musi wa2 obva azi wakoti musi wa2 ndii ndobva azi no fedza futi koti idzoka musi wa25 andizvika obva aitwa anopiwa maxuzi 3 last zuva rechi3 obva azi youare guilty wakaenda 5 years mujail mambosterera Nauya mutaura mimi makapuwa excuse na chief kuti pamakaenda kunganga last time tikati isi hatigoni kuita nganga uyi mamakuru yedu mukapikisa imini mamanzi shenda iro chitu kupamaita 10-20 andizvika last 20 yacho ndiyamadzakona zoti makazonzi imi mishweni hama dzenyu saka agiuta nyapfumo chigauri kumechipikisa oda pamusoro peizvozvo muchiri kuyo aiwa kuti zvokusimudza ngataurapamusoro etinzutaure da kutaura nyaya muchiri kuyoka here imi nyaya iyi ichingotaurika somashoko ari mashoko chiri chiti asati afamba asati aita sei ichingotaura ari mashoko takairefura tichiti kudiwo sepanapa musuya kana muchiri kuyoka nyapfumo tikaitaura tichiti kudiwo handisi kuda kuti titoda kupai musa tikaitaura tichiti kudii musuya musati mafamba zva somashoko yaitawa natsano wenyu noyaitawa nemimi noyaitawa nomukadzi wenyu wamunonhengena tikaitaura tichiti chi musati mafamba ndikaitichi ndikati yawirani musiwo uye ndikati nini ari mashoko chete nditaura kuti kuri kutaura kumashoko iwo yaitapira pamwe yenyu yaitapira yaitapirisa ipo pai pakutaura kumashoko yainengena ndiyapi yaitapira pari pakunyepera kwamaitwa imimi anyanya kunyepera kwanyanya ndiani munoona zvazvinoita nhau kana ichitaurika kana isi tikutaura kuti nhau iyi inini ndinofanira kugema chinhu kana kuita chinhu chandinoziva ndo chinhu chiziva chandikaita asi kana chinhu chocho ndisingachizivi cho chinonetsa handisi kuti mina mudze ndinzwise simboti handisi kuti inini mbvuma ichinhu ndiri kuti musi watikataura mashoko pauya waning'ina wenyu noti nyaya yanohwenda ukawanda kawe pauya waning'ina wenyu yachitsanangura novinhu zvaitsanangura zvaitsanangura hakuna hwari chamaibvumawo bachaimonzwa nomakuhwa kana kuita sei chatawa nononheko ndopa ndikati imimi kuona kwenyu tichitaura ari mashoko chete chete popai tikati kuona kwenyu popapa yaremerani tichitule machivi tikati ndiani watakataona ane nyaya popai musati mafamba ipopaipa nhau yekuti wasati wayangira muchichichi zvamunotaura izvo wazouyangira makabvunzwa nodari waningina wandikapanyaya ndiani wakabvunzwa makabvunza kuti andi pakabvunzwa ninawo here nayo nyapfumo kugara kwenyu munokakaba here zvinoitika tinowanika izvi tikamboonana kare asi muri kukakama seiko muri kuita kutsvatsvadzira mashoko murima hakuna kudero so kuti amba ate zvangu kutaura zvari atezvara wenyu anyapfumo inzai munzwe zvari atezvara wenyu anyapfumo zvari atezvara wenyu hamuna kunzi muhwisane kana rukama uperapo itai chinhu 1 kana dai manga muri wamwe munatsaona kuti kwenikwa mukaenda kwako dai ndandinini anyapfumo ini ndataura kuti haora panguva ineka mira takataona kuti munhu uyu anopora here kana kuti haponi kana kuti ndida kuenda tifambe nemitsano tafamba tenda kwamuri kuenda kwekunzi alright muri kuti ndini handiti chii chikakonzeresa pa muchibvunza muri pamwe chete dzinza renyu newawa dzinza renyu muchirapisa kuona kuti ndezvokwenyu here kana ndazvisi chii changa chakaipa ipapo ndoshiranga ndikuda kutotsvaga iyo yamutoona chinzai munzwe kamanze tsano ka inzai munzwe chinzwai munzwe kasimboti tsano nengeke simboti dale lati wa mawani wanomusha dale lati la wani wanomusha kana muchida kuti hamuna kuwani wanomusha ndozokuti munhu uyu kana apola kunze apola muzenda muona kuti apolesa munhu ndiani imimi mawani wanomusha imimi ndimi waridzi womhosva wokutozikana kuti ndimi hakuna munhu anobvuma kana ndikakupai tsvimbo yangu iyi muchitambira tsvimbo yamaba tsvimbo iyi ndikakubvunzai kuti tsvimbo muri kunzi chii munoti ndanzi ndaba imi mukaibata njenyu here tsvimbo ndi haisi yangu saka nanhasi ndizvo hamubvumi kuti ndizvo munoramba asi zvinhu zvondo zvenyu chinhu chamukatora imimi chikashandisa kuno munhu uyu kuti muende kuchigadziridza padzimwe nguva chinokugwadzai
inini chandiri kuti ndati mimi mawani vanomhosva kana musina kuwani vanomhosva kana maenda kolapisa munhu achinge asina kupora ndopo munenge makuzotsvaga kuno ng'anga yenyu yoika kuti uyai kuno mozoitaurira kuti no shamwari munhu uya asati apora. Iye zvino so munofanira kunge maenda kolapisa munhu uya apore noti hana zvaakadai ano mawestage yake yakawanda asi muri tezvara nomukwasha ende mugadzisa tezvara wenyu mukanzi uya ina nohama dzenyu mukaramba futi kuti aiwa handikwanisi kuuya nohama dzangu nofanira kuuya ndoga maifanira kuuya moga semuchinzi uya nohama dzenyu toda kutora hatitori nguva kana tichito yakanga yapera mumuhomwe panguva kuti daitatotaura tichienda nhasi shuri yangu kuda kuti inini ndifambe navawa kunyange pasina vakomana venyu muno ndofamba navo zvitofamba zvakanaka pasina kotso pasina chii kufamba kwechitatu handiti makandiuyaiwo ndigadzirise munhu uyu ndokufamba kwamungatoita ikoko kwete kumwe kwokutanga kuti chinyi hapana uyu ngaanogadzirwa uyu aiwa mukomana taura tinze wamwa inini mazitsananguriro etu anyaya toda kubvunza mukoma kuti mukoma nyaya irifunga mafamba ikoko kumaitikira zvitikita muri kungoyanzwa imimi ini ndoda kubvunza pamberi podare kuti mombe iyi makaitsvaga sei mushure mekushaya mombe yenyu imimi mupindure dare richinzwa ipapo ingopindura ikahwana nokuti ndichineni mombe yakumatsvagira ndikaita ndakatsvaga nokususpecta ndikaiwana iri mumaoko mumwana wamakamba through suspect ende haina dambudziko kuti kana nhasi haasi kuhwara mutano zvakanyatsa kunaka mushe chimera ipa ndoda kuendera mberi ndichibvunza kuti kwamuri kufamba iri kunzi dambudziko riri padatsano ava riri maringe nemombe zviri kufamba sei pasina gozi nyaya iri kwandikutaura pane munhu ari kuita sei ari kurwara ndotoda kuti titaure tichinzwisa kozi paakuchibata vanhu sokunge kuti pane nyaya yemombe ndefemiri kana kuti ndechii toda kuti munyatsokupindura nyaya yenyu kana nyaya ikatangira mumba menyu inofanira kupera mumba menyu sei mimi mombe urwere hwatsana huri kunzi huri pamombe yenyu imi ini ndochichekushungudza chindinetsa ko urwere hwatsanawa hausi uchiprofita kaguruva kuti hama dzangu ndodzirikubata kwachiprofita sikuita kutosangurwa kuti no ini ndakanzi zvakati ndo kuziva kwandikutira kana munhu kwatikutofamba kana nokuti kana vatikutofamba navo kuti tikuzore baba makati 1 2 3 hasisi kubatwa kudaro mera ipapo toda kuti tiendere mberi hatisi kuti kupedzera nguva dare pasi toda kuti simboti isisu tapedza nyaya isi tikuti uende mogadzirisa munhu uyu uko kana maenda kugadzirisa munhu uyu uko moona kuti zvikufamba sei uyu nditezvara wenyu haasi mumwe kuti ndimutoha nditezvara wenyu ende mutsombe muno vanhu vakawanda kuti uyu azosumuka achikunangai kuti baba ndozvandiri kuona imi muri tezvara kwasha natezvara paipange pachinetsa ipapo panonetsa kuti anange atezvara wake kana kuti anange mkwasha wake imi mukaroorerana panenge panonetsa tatitanga maenda mugadzirisa munhu uyu apore so zvinhu zvamukaudziwa musi ndiende korapisa tezvaravanga kana ndavarapisa wapore handiti ko kana ndava ini pandikuda kuti ndiite maona ndezikuita aiwa kana maenda ikoko muchiona zvinoitika ikoko ndozvamunozenge maakuzoona kuti zvii zvinenge zvaitika ikoko tozodzoka munomo kana muchida kuzodzoka muno kudzoka kwenyu asi munonge maona kuti chii chiri kuitika asi mimi munomhosva nheko yange ino ndikusafunga kupfa kana nchiti kusakufunga kupfa fanike zviri kuita awasimbotika kusakufunga devanga vachifunga zvinhu zvavo zvaivanakira kuti dekutaura kuno zvikatovanakira kudhara saka ini ndati simboti
kana mangwana chaiye simukai muende moya muha mozouya kana kuti mawairesi kana kuti chi moya nazvo motauya nazvo izvi ndo zvazviri kureva asi inini nomaonera naamai vangu vakafa nababa vangu vakafa zviri kunamatira kuno vamwe vanhu ende handitauri kuti ndonanga kuti kuti mauda kuti mutihakisewo zvedu zvikagara No.